Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: nyanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume, ndine makore 27 years ekuberekwa, saka ndiri kugarawo kunoku kuSouth Africa nemudzimai wangu. So mudzimai wangu uyu ndakatoita kutonotora kumba even though tainge takasangana zvedu online. So mukoma, zvakaitika at that time was ndakatotanga ndatotaurirana naye musikana uyu, but nyaya dzacho dzakabva dzazopindirwa naamai vake. So ipapo I think kuti dai ndakagara ndaona kuti this was a red flag, but anyway mukoma, nekuda kwekuti munhu wangu ndainge ndichimuda, ndopandakabva ndazongoenda hangu kumba. Ndakati ndaenda kumba kuya then ndikatotanga ndatotaura naambuya vangu, vakabva vati times have changed. She did not mind. All that she cared about was if I was going to take care of her daughter. Ndobva tawirirana mukoma, takabva tatopiwa room yedu ndobva tatogara, because ndakagara kokumusha for about a week. Ndainge ndichimirira kuti imwe friend yangu inge ichizosvika pakunditumidza mari yekuti ndike ndichidzoka kuSouth Africa, because tumwe tumari twandainge ndiinatwo ambuya vangu vakabva vazondikumbira mari, ndikabva ndazovapa mari. Vakanditi iwo mukwasha, kana kuri kunzi une mari yawo inayo yawanga uchida kushandisa yebhasi, chindipa kuno, nekuti pane zvandoda kuti ndinge ndichimbofanirwa kuita nayo mari iyoyo, ndobva ndazokudzosera. Mukomana acho ndakatoona kuti zvainge zvisingaiti, ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaiti, uye zvekare there was no way yekuti ndaikwanisa kuzovabvunza kuti ko mari yangu. So ndakavapa kamari kose ako kandainge ndiinako, then ivo vakabva vazongondiudza kuti handichazokudzoserai apo pamunenge madzokera kuJoni. Ndakazotoita zvokutomirira ndichitokweretsawo vanhu kuti vange vachinditumidzira mari. Mukoma, ndakati ndigerepo pamba pavo ipapo. Mukoma nashi, that was when I realized kuti vainge vachitoita kunetsa, because even though vainge vachiziva kuti mari ndainge ndisitomborina, but vairamba vachingoti hapana chakati. Apa musi wandakasvikapo pamba pavo vakabva vandipa list regrocery ratainge tichifanira kuti tinge tichizotenga mangwana acho, then ndokubva tachizopinda. Takabva tapinda mutown, ivo vakabva vazoti tainge tichifanira kuti tinge tichizosangana, ndokubva tazosangana zvekare mutown muya, ndokubva tatenga magrocery. Ndakashopa mukoma nekamari kose kandainge ndiinako. Zvadaro mukoma nashi, ndopandakabva ndazodzoka kunoku kuSouth Africa. Then ndakati ndadzoka kuSouth Africa ndikabva ndachizotumidzira mari yekuti mudzimai wangu anga achiuya. Yekutanga mari yacho yakadyiwa, then ivo ambuya vangu ndokubva vazondikumbira ruregerero. Vakabva vati nekuda kwekuti vainge vaona kuti zvainge zvisingaiti kuti mwana wavo ange achiuya kunoku kuJoni, then achisiya pamba pasina kana chinhu, vakabva vanditi ndaifanira kuti ndike ndichizotumidzira zvekare imwe mari yekuti mwana wavo ange achizokwanisa kuuya kunoku. Nekuda kwekuti munhu ndainge ndichimuda, ndakabva ndazomirira until it was month end yakati yasvika, ndipo pandakabva ndazomutumidzira zvekare mari. Munhu ndopaakazokwanisa kuuya, but mademands acho avainge voita ainge akanyanya, but ndakaramba zvangu ndakangoshingirira. Then mukoma nacho ndakazoti ndava nemunhu wangu kunoku tainge totadza kana kuronga upenyu, nekuti the first month apo paakasvika, iniwo semunhu uyo ainge achiwana 3000 rands a month, uye zvekare ndichizobhadharawo rent nekutenga chikafu tongoti 1000, tobva tangosarwa tiine kamari kashoma. Mukomana nashi, mwana wavo ainge akavaudza kuti kunoku murume wangu ndo mari yaanowana, saka vaitodhimanda each and every month, vachitodhimanda kuti muri kufanira kuti munge muchinditumidzirawo yakati, zvekuti takatambudzika even kuti tinge tichisvikawo kana pakutenga kunyangwe TV chaiyo. Ndakazoti tatanga kutenga midziyo yemumba nekuda kwepressure iyo yainge achipiwa mudzimai wangu naamai vake. Zvakabva zvazokonzeresa kuti tinge tichizongogara tichingonetsana at all the times. Mudzimai
achingoti pano nepapo ndakuda kudzokera kumba, apa amai vake vainge vachimukurudzira. So takazosvika pakuzonzwisana nemukadzi tikabva taona kuti amai vake ndo vainge vachikonzeresa kuti tinge tichisvika pakunetsana. So takambogara mukoma ndokubva tazoita mwana wedu 1. Now nyaya yavapo ndeyekuti uyu mudzimai wangu kubva zvaakaenda kumusha, because pana January apa ndakambomuti ange achienda kumusha, isusu tiri vaviri kuti tinge tichienda tose at the same time hatikwanisi nekuda kwekuti mari yacho ishoma. So mukoma akati achibva kuya mudzimai wangu ndava kutoona sekunge akanogadzirwa namai vake, munoona kuti haachanzwisisi. Pose apa ainge akati no, zvekushanda hangu ini handidi, because zvinokwanisa kuzoita kuti tinge tichizonetsana. So kubva zvaakabva kumusha mukoma kusvika pari zvino right now, mudzimai wangu iye ane kubasa kwake uko kwaari kuenda. Hakusi kunzi handidi kuti mudzimai ange achishanda, but chiri kundishungurudza ndechekuti kubasa kwacho kwaari kuenda mukoma akaramba kunondirakidza kubasa kwacho kwaanoshanda. Saka ndoda kubvunzawo kubva kune vedare kuti zviriko here kuti mudzimai wako anoramba kukuudza kuti ndinoshanda kwakati, hakuna munhu anoziva kubasa kwaanoshanda. Even as for her friends ndakatombovabvunza, kusazivawo kuti maybe vanenge vakakomekedzwa kunzi musataura. Saka zvinhu zvinondidya mwoyo day and night. Ini hangu mukoma zvinhu zvikaramba zvakadai ndipo paya pekuzonzi munhu unozoitawo mistake uzosvika pakuzouraya mudzimai wako. But ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Zvinhu hazvifaniri kuti zvinge zvichizosvika pastage iyoyo. Please assist me, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. So let us try to speak with him in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini mwoyo wangu unorwadza mukoma nekuda kwekuti murume wangu iye agere zvake kuzimu. Saka pose pandinomuti ndinokumbirawo kuti vana vange vachimbouya kuno kuSouth Africa anobva aramba. Saka zvekuti vana vange vachizoya kuno kusemaboda jumper ndo zvandainge ndisingadi nekuda kwekuti kunzvimbo kwacho kwandinogara, cause I got married again and the man is my ex-husband. Saka kuti unge uchitopinda pagedhi unofanira kutoti unge uchitobuditsa madocuments ako, worst of all kana vari sevana. So mukoma iye manje anoramba kuti ndinge ndichizoya nevana kuno kumapassports. Ndakatotoresa vana mapassports vanawo, but nyaya iripo ndeyekuti if we are coming here ndinofanira kuti ndinge ndichizowa neconsent letter uye zvekare nebirth certificate. Hapanawo zvandinokwanisa kuita here like legal wise kuti ndinge ndichizosvikapo kumumanikidza kuti ndinge ndichimbokwanisawo kuuya nevana vange vachimboonawo at least masiblings avo, mahalf sisters avo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ndo unonzi kutsinyika ihwohwo, asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi hello mukoma Nashi, makadii zvenyu? I need advice. Inini ndine friend yangu, saka friend yangu uyu akasangana neumwe mufesi. Ndichiuya panapa nenyaya yangu. I am really hoping kuti mufesi wacho uyu waakasangana naye mufesi wacho azosvikawo pakunzwawo confession iyi, because inini handisina access, because akapfurirwa kunzi mubloke. And I know kuti my friend, that is the next why akazoita kuti boyfriend yake ange achizosvika pakundibloka. It is because of the confession that she gave to me, and I am hoping kuti mufesi uyu achanzwawo confession iyi, at least ange achiziva chokwadi. Nyaya yacho mukoma Nashi yakamira sekudai. Ndine best friend yangu uyo aimboshanda neni, tainge tichishanda tiri tose kunoko kumakitchen semastay inmates. Apa shamwari yangu akanaka sei mukoma, ndokubva akaroorwa nomumwe murume, then vakabva vazorambana, akabva atanga kushanda. Achishanda kudaro ainge achigara mutown. So ini ndaingoti maybe ane mbinga yake iyo yaava kudanana naye iri kumuchengeta. So ndaisatoziva kuti iye kugara mutown kwaainge oita yainge iri nhau yekuti munhu
ava kuitawo zvekutengesa muviri wake. I want men to be careful, especially panhau idzi dzekungosangana nevanhu pamasocial media dating. Munokwanisa kutongonyura makatongovarairwa. Saka iye akazoita zvekuzotondiudza kuti anoita zvekutengesa muviri wake. Akanzondiudza, this was last week, kuti ndo zvaanoita. Akabva azonditi iye ane mukomana wake. Saka mukomana wake uyu ainge achimunetsa achimuudza kuti ndoda kuti ndinge ndichimbotaura nehama dzako. Saka akabva ati ndisati ndaita kuti anga achitaura nehama dzangu maybe dzinozonditengesa, iwewo chimbotanga wataura naye. So ndaingototaura naye mufesi wake uyu weku-UK. Akabva atondiudza kuti nemukomana wake vakasangana paFacebook, wacho ari ku-UK, and ari kutofanira kutoti ange achiuya end of September kuzotouya kuzotoonana nefriend yangu, then vobva vatonoroorana paya. Iye hake friend yangu kana zviri zveYouTube haatomborina, haatombozvizivi, asi musaposta please, ndapota nyaya iyi kuFacebook. So ini ndikuda kungoti mukoma, kana kuine murume who knows that he is around 41 years, ane zita rinotanga na-C, ane maplans ekuti ari kufanira kuti ange achiuya kuno kufirst kuSouth Africa, obva aonana nemusikana waakasangana naye paFacebook, vobva vatorana, vobva vaenda vose kuZimu. Ende kana ariko munhu akadaro achiteerera confession iyi, please be careful nemunhu wako, because munhu wako uyu ibhishu rinotoita zvekutotengesa muviri waro. She told you to block me because she is scared kuti mukutaura I could have told you the truth. So I hope kuti kwamuri banguru, this is going to get to you sooner before you come to South Africa. If you think that I am kidding or I am joking, Mimi, do not tell her kuti you are already in South Africa, the area where she is staying. You know, as a man, it is time for you to act up. Kana muchida itai tsvakurudzo dzenyu kana muine hama dzekuti dzinokwanisa kupatrola kuma areas kwacho kwaanoti anogara, but kuma areas ikoko vanhu vanotozviziva kutoti ndo kunowanikwa vasikana vanoita zvekutengesa miviri yavo. So ndiyo nyaya yangu iyi mukoma. I just want to help out this man asati anyura. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndiri kutongozamawo kuti ndinge ndichibatsirawo bamukuru vangu ava. Ya, zvakangooma hazvo vedu we. Munopaonawo sei nhai vedare. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Nyaya idzi dzezvibhasiketi dzamunogara muchingotaura maconfessions anenge aine zvibhasiketi zvemabhasiketi mukati. Ndinongoti kana ndikangonzwa maconfession iwawo usiku hwacho handirari, ndinenge ndichingobatwa nemadzikirira uye zvekare nestress. So mukoma, mushure mekunge gogo vangu vashaika, ndine kabhasiketi kandakapiwa, but kabhasiketi aka mukoma kainge kakanaka, kainge kasimborina zvinhu zvainge zvakawanda zvainge zvirimo. Then ndakabva ndazoti ndichinotarisa, ndikabva ndaona kuti maiva nekamwe kapesi kainge kaita kadiki diki, like it was tailor made. That was when I opened. Ndakati ndavhura kapesi kaya, ndikabva ndaona kuti mukati macho mainge muine tumaherbs twainge turimo. Then ndikabva ndangodzorera zvinhu zviya mushure mekunge tadzoka kuHarare nemurume wangu tichibva kunoviga gogo vangu ava. After that mukoma, ndakazoti zvino nemurume tava kuplana kuti tinofanira kuti tinge tichiuya kunoku kuUK, because we came here like a very long time ago. Ndopa ndakabva ndati this item, sezvo I do not want to carry it with me when I am moving abroad. Zviri nani kuti ndinge ndichingoenda kunokasiya mumvura, because I heard kuti hanzi kana ukapiwa zvinhu zvemufi kana usingazvidi unongoenda obva unozvisiya kuriver. So ndakabva ndazoenda kuna mukovisi, ndokwandakanokasiya kabhasiketi apa aka. But mukomanashe, the strange thing that happened was that the night when we were supposed to leave for the UK, mukoma kabhasiketi aka ndakazokaona karimo mumba. At that time I never thought much about it, but with time I can say kuti pane zvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu hwangu zvandisinganzwisisi. Ndinoti ndikagumbukira munhu iyeye anotanga kusangana nemabad luck muupenyu hwake. Dzimwe nguva ndinorota
ndinorota dzimwe hope dzekuti dzinenge dzichityisa. Dzimwe nguva ndinorota ndiri munzvimbo yekuti there is no life in that place that can exist. Ndichifamba kudaro ndo pandinobva ndazosangana nevamwe vakadzi vanenge vasina zvavanenge vakapfeka, vobva vati iwe toda kuenda newe. Ndobva ndaramba ndichiramba, vobva vandituka. Pandinomuka mukoma mushure mekunge vandituka vakadzi ava, then ndinobva ndatomboita nguva ndichitorwara. Ndakazogara kuno for a very long time, then ndikabva ndazoita kuti munen'ina wangu ange achizouyawo kuno kune murume wake. She was the one all along we had been staying at my house. So mukoma zvakazoitika ndezvokuti ndakabva ndazomubvunza munen'ina wangu kuti what happened to that little basket, kabasket kaya kandakapiwa after gogo vazoshaika. Saka iye akazoti when they were busy doing their spring cleaning, vasati vauya kunoku, they sold a lot of stuff. Ndokubva vazoona kuti zvainge zviri nani kuti kunyange kabasket kaya vange vachizongokapisa because they burnt a lot of stuff. Kunyange zvakewo zvaakapiwa at that time after our grandmother had passed away, akazvipisa as well. Saka ndodawo kubvunza kubva kune vanhu vanoziva kuti zvinhu izvi sezvo chibasket ichi ndakambonochirasa, then ndikachiona chiri mumba ndikachiignore. Then I came here later on, I had kuti my little sister akazochipisa chibasket ichi. Hazvizondipe maproblems here in the future? What am I supposed to do? Uye hope idzi dzandinogara ndichirota ndoita sei? Because hope idzodzo dzinondifundutsa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.